zvino izvi tatarisana neChristmas, business riri kufamba here? Hai, zvinozvi zvine zviri low. Vanhu vanenge vakawandira kuhembe uku, zvemagetsi izvi vanongotenga ma 1212. Vaiva vanenge vachida kunoridzawo maspika mahombe panyuye, ndo pazvinozongotengwawo mbichana. Christmas yegore rino muri kuiona sei? Hai, zvinozvi ndiri kuona kunge zvinhu zviri low, zvinhu zvisina kunyatsomira mushe, but vanhu zvavo vari kuuya vachitenga, zvinenge zviri kufambawo mbichana. Ndiri kuona kuti takuda kunopinda pazuva reChristmas. Imimi mafamba nemhuri yese, muri kutsvagire chii mhuri mutaundi? Kwatsvagira zvipfeko zvokupfeka kuti vagofarawo muzuva reKisimusi nevamwe vakasununguka uye vachifara kuti takatengerwa zvipfeko zvokufarisa nazvo paKisimusi. Sei mazosarudza kuuya mazuva apera kudai so muguta mazara zvakanyanya apo muchifamba nevana? Chazvinoita ndezvokuti dzimwe dzenguva pfuma inenge isati yaungana, chido chine chiripo chekuti tuwewo nenguva yakaringana, musati mazara semamira zvakaita. Asi inozva chimangidzo chokunoti chirega ndingoenda zvino ndingadiwo. Zvino vana vamwe wozodiko wachionawo vamwe vanenge vakarowo smart paKisimusi ka. Saka tongoti achirega chingodi tingoendawo sechimanikidzo chazongotiko muzora nhasi. Saka amai, matengerwawo here yenyu hembe yeChristmas? Tatengerwa. Saka baba vatengera mhuri yese, ko iwo mavatengerawo here zveChristmas? Tavatengera. Saka iyi mhuri inenge yakachena yese musi weChristmas? Kufungidzira zviya vanenge vakachena chaizvo. Kana uri kufara here mutaundi munomu? Chii chakunakidza mutaundi muno? Kutengerwa hembe. Kutengerwa hembe. Alright, mashita henyu baba, muve neChristmas yakanaka. Tiri kupisa iJ4 neJ6. J6 ndo ishi. Then tine J4 ndiradzo. J4 ndo iri kupisa kuvana. Then kune magamens. Ndo ari kunetsa magamens. Chikuratidai. Magamens ndo ari kunetsa, ari kudiwa nevana. Ya. Nemabhotega. Handina hangu bhotega izvezvizvi. But mabhotega ari kudiwa, ratopera handisisina. Aiwa, vanhu vari kutenga, vari kupinda vachitenga, tiri kuvaona vanhu vachiuya. Saka imimi muri kujamba maspika muri kupi Christmas yegore rino? Tinojamba tiri muno, tichitora mari tiri muno. Totojamba tiri muno, hakuna kumwe kwatiri kuenda. Tiri pabasa pedu. Shidi pinane hoso. Iyembe yacho mama. Amunhu wese pinane hoso. Uya wote. Iyembe yacho mama. Christmas yegore rino mukuiona sei? Christmas yegore rino tiri kuiona zvakanaka. Zvinogona zvinganetse 1-2 but so far so good. Tinongofarawo kuti zviri kuitwawo zvakanaka, zviri kufamba zvakanaka. Taona muri mushamarari chaiye, muri kufarira basa renyu. Saka makatirongere chii, muchajamba maspika muri kupi mimi? Isusu maspika tinotojamba tiripo pano. Tinofamba kwese kwaana totofamba tiri pano tichijamba. Takamirira kuseva macustomers. Saka Christmas totambira pano ndo patinenge tiri. Tingofarawo zvekuva tinongofarawo nevanhu vese vari kuuya tingotendawo macustomers edu. Taiwa tinokutendai. Isusu vanotitendawo zvekare because maprice edu akatidzikirei. Christmas yegore riri kuradza because hamuna mari. Ashandi ndiye asina mari. Hatisina lockdown. Zvinhu zvakasununguka dzidza kutsvaga, takasunungurwa naMunangagwa kunzi endai munotsvaga motengesa vending mechisungwa imeibhadha mechidzoka, mechiita chihwindi meibhadha mechidzoka. Asi ko zvese zviri kuti Christmas hatadzi kudya shuga, hatisi mulockdown. Christmas yegore rino ndiri kuona yakamira mushe, ndiri kuitambira ndiri kuchimani kunonzi kuyanyazi. Mutengo wemabhazi wakamira sei gore rino iri? Zvinhu zvakamira sei? Mabhazi akukwira, ari kudhura bhozi vari kuti holiday. Ari kukwira kusvika meno holiday iyo yapera yeChristmas. Ngoda muriwo wenyevhe chete, handidye nyama. Goro rinori takaigadzirira, tiri kuenda kumusha kunoti vana vanofarawo, taane makore tisingaonane nehama neshamwari, saka toda kunoti tosangana pamwe chete mhuri yedu tose.